tichine basa chef wachiwenga, tichine basa, asi vari kuti chibvai machembera iwowa ndo problem yavanayo, vakutononokerwa kwete. Masquera say, Muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kama uchingogara wakasubscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Muri Zimbabwe tavigira nyaya yabuditswa na Minister of Defense vaopa Muchinguri vakabuda vachitaura. There's an audio yatakuvigirai during youth meeting yakaitwa kuZANU-PF headquarters. Vakabuda vachitaura vachiti mayouth avakuti vachembera hanzi havachadiwe vakura. Vakabuda vachikurudzira mayouth ebato reZANU-PF kuti vaite patient zvinzi vachapiwa chimuti kana vachingaonekwa kuti vava ready. Tisingade kuwesta nguva yenyu, toda kunzwisai audio yatakuvigirai yatoda kuti mutudze zvamuri kufunga mucomment section kana muchinge manzwa vaopa Muchinguri vachitaura. Vakabuda vachitaura vachiti since paakabviwa mudefense forces nguva yapfuura iyi hanzi there is need for foot soldiers per ground. ZANU-PF iri kuda foot soldiers. Zvireva izvo kuti ZANU-PF mune bongozozo, ZANU-PF mune disorder muri Zimbabwe. So pa Muchinguri vakabuda vachema vachikumbira unit among youth eZANU-PF. Tisingade kuwesta nguva yenyu, toda kuti mugonzwa zvakataurwa nawo pa Muchinguri mobva matudza zvamuri kufunga mucomment section. Mataura kuti nyika yakarwirwa, nyika yakafirwa, kune mazana nemazana arere kuChimoyo, vamwe vari kuZambia, makakomborerwa nekuti pane vamwe wakaifira, wakasacrifice. Makomborerwa imi ndimi maakuenjoya the sweat yevana wakafa warere kuMozambique. Wakakupai independence, yakuda vanhu vanodefenda independence yacho. Kwane chimurenga chasara chekuliberata economy yedu, independence yakauya. Kudefenda kunoda sacrifice, kwete nyore nyore. Zvezvatiri kuona izvi, vanhu vakumhanyira mari. Aiwa, take charge yeupfumi hwedu first. Wawengi vari kuda kudzoka, musawarairwe zviri kutaura His Excellency. Vari kuda foot soldiers. Ndafara hangu Your Excellency, tichangobva muHeroes Day, muDefense Forces Day. Tiri kuda soldier from you, vanhu vari committed. Ndo zvandingataura Your Excellency kuti nguva ino taakuda soldier, ndimi maakuita take over. Asiwo tine basa Your Excellency yekuvadzidzisa. Tikasira National Commissar hapana kwatiri kuenda Your Excellency. Tichine basa chef wachiwenga, tichine basa, asi vari kuti chibvai machembera iwowa ndo problem yavanayo, vakutononokerwa kwete. Tichati tagutsikana kuti muri ready kuita take over. Mazvita Your Excellency. Comrades and friends, how are you? I would like to touch base on the issue here, War veterans edu. You guys really paid a huge price for the freedom of this nation. And some people would say with Ayawaka, life does not evolve around War veterans chat. There are other areas also that we need to look at, or rather into. Fine. In a way, you are right. But also, why ndichikoshesa War veterans is aasi kuwedzera, ari kushota every day. And a time is going to come when
mawo veterans achasvika pakutopera, kutosvika pakutoti kuZimbabwe hatina kana 1 mawo veteran. Why? Vese vachemberawo kuruvava. Hondo yakarwiwa 1980, imagine, before 1980 and now 2025. So we need to appreciate them. We need to prioritize their welfare. And I know mama veteran anenge ane kaukuunika kuti tichazorangarirwawo here, tiri kura, taakutorwara, we don't have much time to live. And ndoda kupai this assurance. Comrade Bombshell Geza, Comrade Knox Chiwero, mukanzwa pamapresentations avaipa, vaisa emphasis yekuti muprioritizwe, mukosheswe, because maresources acho aripo. Ani murunzwa point yangu, hapana need yekuti muisirwe bhoho naTungwarara. Nyika pachayo yeZimbabwe inokwanisa kuitira vanhu zvinhu, mawo veteran, maprograms otolaunchwa, ministry, there is a whole ministry for the upkeep, the welfare, logistics dzese dzemawo veterans. Zvese zviriko izvozvozvo. And ndozvaedza kutaura naMudharageza kuti zvinhu zvinofanira kuitwa the proper way. Not kuti welfare yenyu is catered for by certain few individuals. Mudharageza zvavaitotaura zviye Comrade Bombshell vaiziva zvavanga vachitotaura. And vachiwenga vaakutonga, that issue is going to be prioritized. Muraramewo upenyu huri nani, mupiwewo mari iri nani. Why? Basa ramakaita rinofanira kuti ritendwe. We cannot make an excuse for not helping you guys. We cannot make an excuse for not giving you guys the best life, because kufa kwenyu zvarova. Hazvina zvazvinotibatsira kuti tozoita day ratinozoti taakuzotongawo nyika, tozoti toda kugadzira War Veterans Day. Tagadzira War Veterans Day, ndo day rataakunyembera kupa maspeech, tichinyembera kuratidza rudo nekudii, yet muripo kudai, we are failing to look after you. It's very wrong. Chinoita kuti mutipe wisdom inoita kuti titungamirire nyika zvakanaka, ndokunge muchifara. Kana musingafari, we cannot get that wisdom from you, because munenge muri better. So vachiwenga vachipinda, I know that man is loving, I know that man is caring. Comrade Bombshell wambofoka zotaura chinhu chakadhakwa, chinhu chavanoziva kuti this is not possible, is not that man. So I would like to give assurance kumawo veterans kuti musambunyikidzwe kusapota 2030 yakadhakwa. Hapana chinyowani chichada kubuda chonzi tingazi ngatipushei tisvike 2030, never. Ushe madzoro, itsumo yatakangobarwa iriko, tichafa iriko, vamwe vachabarwa iriko. Ngatingoteedzai zvinotaura icho vanhu chedu. Ushe madzoro, umwe anopindawo obuda, umwe opindawo achitonga, zvichifamba zvakadaro. Izvozvizvi, everyone must warm up to the leadership of General Chiwenga. Musanzwe kuneta kana kupindwa nechando kuti zvanono. God's time is the best. God's time is the best. Silence iriko ma political corridors must tell you something, that something big is cooking. Handi muri kunzwa? Imi mutori mawo veteran, hatina zvizhinji zvatinokuudzai, nekuti munonzwisisa zvinotoitika. 2017, all of you were there. You saw what happened. Amunangagwa vachishaudwa, vachiitwa sei. Vakanyarara havo. Zvikazodii? Nguva yavo yekutonga yaakukwana. Achiwenga handi varongoshaudwa, masikati machena, munhu wese achizviona. Vakangonyarara. Ndozvinoita munhu mukuru. Munhu mukuru hati akanzi pfutseke, obva ati newo mai vako, zvinzwaro. Nekuti vana vadiki tinenge tiripo, tinenge tichidzidza. Nekuti takura tichatutukwawo. Handi makanzwa Achiwenga vachitaura kuexecutive yeYouth League, vachiti zvamaamuri,
Tatitomborewo izvozvo zvamuri imimi mayouth nhasi. At one point takatodaro, asi takazobva ipapo tikazova zvatiri nhasi. Saka zvatiri nhasi mayouth munofanira kuziva kuti mangwana ndo zvamuchazovawo. So time is moving. Ende tinenge tichitodzidzawo kuti patichazokura paya paya, the standard of expectation in line with our behavior must be in line negwara revatungamiriri vedu vakamboifamba nzira iyi. Totarisa kuti pamakambotukwawo achiwenga makaita sei, vakanyarara. Saka tichangotukwawo tonyarara, hatiti tikatukwa tototora tsvimbo rovai musoro. So musakuuniswe kana kuti wazonyarara wa. Ndo panoti munhu mukuru ipapo munozoona neresult kuti pakanyararwa paya paya Mwari ane zvaanga ari kukurunga mukati meleadership yedu yachiwenga. So musanetseke, keep on praying. Musaregedze kunamata maovheti. Parogadzirwa urongwa hwakanaka hwekuti murarame zvakanaka. So keep on praying for your leaders. Most importantly, pray for General Chiwenga. Pray for General Chiwenga. Zvamunoziya imimi, more than 15 assassination attempts. Mercenaries akapinda kuZimbabwe zvamuri kuziya, kune 12 wakapinda, ndege yakasvika kuma 2 a.m. last week but 1. The plan is to kill General Chiwenga. And they know vakangonyaradza Chiwenga, nyaya inenge yatopera. Hapasina umwe futi achasimudza musoro. Handi muri kuona vamwe maoveterani izvezvi vamwe venyu vari kutotadza kutowana simba rekutaura, vanenge vachitya. Ende isiri mhosva futi nekuti vanenge vachitarisa kumashure voona makuva ariko, kuti nhamba yakurisa vanhu ava vaiti zvekutamba. Asi musanetsekana, musakuunika. Ndosaka tati chiitai zvakareruka zvacho zvekunamatira utungamiriri hwaChiwenga. Namatirai Chiwenga naMai Baloyi, namatirai General Chiwenga naamai. Vasimbiswe naMwari, varambe vachipuwa wisdom, so that pavachatungamirira zviro zvemwana wese wemuZimbabwe zvinogona kusadzikiswa. Thank you so much. So hold on fast, musanetsekane. Be hopeful, keep on praying. Everything is on track. Nzira dzemasoja, musakanganwe nzira dzemasoja. Song iyaya, it speaks volumes.